Ano aziya kuzema nzokuzenda ndo kumusoro kudenga. Kugarenga wenesu. Manzo wakati mwanoti. Ngatitsane rudo. Tona matano wana wedu. Todzwana pasangano. Kugarenga wenesu. Unokwanisa kuterera izvozvo. Ndiyo unoona na Mwari musunogume nyika. Kugarenga wenesu. Tambe atavhurisa yati. Iwewe kana waende koita basa ratenzi pasi. Usikazokuteereri pane zvaunotaura nokuzviita haazopindi muno mutemberi nemudenga. Kugarenga wenesu. Izvi zvakanyorwa mumboutsva. Hakuna ma84 mairi 84:1 zvikutaura kuti izvoni mutumwa unotaura chiro chake ka1 imi motonzwa mukasadzwa yamhosva yako. Kugarenga wenesu. Vasikana mese tinomuyambirai. Makataurwa kare chechi ino yechitanga kuti mukaende pamusangano makusani ega ega munofuma muchemba ukasaimba imhosva yako hauna kuteerere mazuva aMwari. Kugarenga wenesu. Imba munoona irapo chidzidzo chayo chakabva kare kuti inozosenza nasikana vakachena. Saka iwewe musikana ibasa rako rokuona kuti wachenesa here imba iyo. Musuwo unofa kudenga unoenda kuti wakabatira Mwari basa rake. Kugarenga wenesu. Chechi ino yatinonamata inei hapana munhu usina basa rokuita. Umwe nomwe une basa rake. Saka umwe nomwe ngaachengetedze basa rake. Usatore basa romwe kuite rakoba. Kunyika chauzosviki baro. Kugarenga wenesu. Uyu wakagara pakati pedu ndiye tenzi Jesu, ndiye Mwari. Zvanotaura nemuromo wake paanonga achizvitaura kunopenya semataurwa akaita mumboutsva. Musazodheerera kuti hazvinyanyorwa mumboutsva. Wakanzi zvaunotaura ukasazviteedzera iwewe kudenga uende nemutemberi. Kugarenga wenesu. Takataurirwa zvese maroorero matsvakire emari kushandira temberi ndiye wakazvitaura Jesu Kristu wedu urapo. Tikasazviteerera kunyika chatisvikiri. Kugarenga wenesu. Wakakomborerwa wake munhu unonzwa obva aita. Munhu unoti kubva pakataurwa nyaya yemari yetemberi asati abvise dhora munoti uteerera mazuva aMwari here. Kugarenga wenesu. Ngatitsane rudo vanhu vaMwari. Ngativhunzane pesi pateti kuti wapatoni nyaya yetemberi. Mutumwa woda vanhu vese. Danga asingadi vanhu vese akavhara mabhuku ake paManika Bridge. Asi wakati vanhu havasati vapinda mumabhuku. Kugarenga wenesu. Saka ngatitsane rudo. Ma70 mose indai mundonyora vanhu vese. Vaitirei rudo. Vapei mazuva anonaka kuti vazive maendero ekudenga. Kugarenga wenesu. Tenzi wangu tinokumbira pamberi penyu. Mabasa ese atinobata nemabasa amakatipa ibasa raMwari aya. Taikumbira kuti taite nekuda kwenyu. Kwete kuti taite nekuda kwedu isusu. Kuda kwedu hakuna chiro. Pfungwa dzedu dzinoguma. Taikumbira kuti mutirimikise pakubata basa renyu kuti pasozvika munyika yacho. Kugarenga wenesu.